Yes, let's happy new year. Tembeka unjani? Chris, what do you say? Ndokunganga moyo rekaini mufanire direct kuti aiwa zvitata kumirira iwe kuno kuchigara uri pa standby. Regai vanhu vachiuya ndichifana kumufonera kuti wainde pizvi musikana uyu asi wabudawo kana kuti zviri kufamba sei zvapo asi wainda nemwana ndetu asa mai vabuda because ndiri kuvafonera direct amai chabati foni yavo asi vabuda mumba. Chiuya kuwhatsapp kamuning'ina chakati kuda vabuda vabuda. Right, guys, pachipamwe hesi afraid. Maybe yes, we are back. Matilda, happy new year. Anzi pamwe avata aiwa avepo peshi avepo nompilo sha. Anzi Sis Melly magena weight zvokuti I lockdown. Ndobva ndakupindira zvakambopindirwawo mukuti unoti ndasimba ndodla grocery rekumba kwenyu. Yezo napeshi wanzi Sis Melly muri kudya iko masimba kudaro. Chaka unoziva kuti chika peace unosimba peace of mind, peace knowing kuti ndingori munhu akangosununguka so ndingori ne peace yangu within me. Unongosimba peace. Try it, just try and have peace. Pray for your peace, your inner peace. Uchiona kuti unenge wakatongowebo right. Rega ichiunze Natasha uyu izvo zvinotaura zita sorry Nasibu. Foni yake iri Hello? What's gonna say muningini? Yes, Alia. Ndiri bonda square ini muningina. Aiwa ndaziva kuti uchati gumbukei because asina ndakumbira wandikati tombosiwa pambijana pana vakuenda ubasa. You also here after you. I hope unaona samwira. Yes, mimba imakari. Anditi. Right. Ndokudedza nezita rako chairo here kana kuti tokupa zita remudunhurirwa. Alright. Saka iwe nhasi ndatoona ri padhuze uri sarudzai anditika saka sarudzai thank you very much nokuya pachirongwa nyaya yakaita kuti undifonere uchichema kuti mwana wakonzeresa mwana andichazivi kuti ndodini saru tine nguva chaizvo nyatsotanga kubva pakutanga uchinyatsoti tsanangurira uchifamba nebhora tiripo ida tina kukumanyira usasiyirire madetails kuti tiwane kubatsira toda kuziva madetails famba nebhora ndeitinzwa ndine mwana wangu wandakazara 2004 not 2006 ndandakanga ndisati
from 10 or 17 years. Oh, 10 or 17, all right. Mukondeza? Chikunzwa. Yamuno mjobe. Yakatomboka. Akumusha cheko ku Zimbabwe. Takadzingwa. Precious Mapunga, yes. Mwana akatanga achiri ku Matima kabodzingwa ku Zimbabwe. Iri kuita ichikata necho tsvaga pane network yakasimba. Hayo network nasima one. Network yacho. Ikandimfonere back. Network yacho ma one. Hello? Yes, right. Wati makabva ku Zimbabwe rini? Wati wakabva ku Zimbabwe rini? Takabva ku Zimbabwe 2012. Naye mwana uyu. Naye ipapa anga achiri mudiki but so zvaaita zvacho nyangwe ari mudiki azvisinga but angoti pamwe mwana. Okay. Up to now ike zvine zvari ava ne17 years. Saka ari mudiki yacho aihura stiwe. Aiwa waitoita zvazvo musikazo zvokuti ndadedzwa kuchikoro kunzi mwana wenyanza anga achiita achipinda muchereti vakomana achiti yaone bhurugwa rangu yaone kuzasi kwangu zvandaitongo Saka akatanga kuti akashavika kanenge kashavi so kashavike kuda kuita zvokufugura mahembe kakatanga ari mwana mudiki. Network. Hello? Saru? Network yake iri kunetsa kufona back. Network iri kunetsa. Nasi hamiri kwaita diko. Network iyoyi. Hello? Mhene zviri kuita nhasi but handei kakatati tichingofona bheki tichingodaro. Saka mwana uyu akatanga ari mwana mudiki nyaya dzekuda kufugura mahembe idzi handiti? Saka taingoti pamwe hwana hudiki tisingazivi kuti pamwe pane zviri zvichatongoramba zvakadero. Ndobva ndamuzosera kumba 2018. Ndobva ndamuzosera kumba kuti adzidze kumba achigara nambuya vake. Chitumira chikafu ikoko. Ndichideedzerwa kubva kuno kuSouth kuenda kuZimbabwe kuti uyai mwana azodai kusvika ndaneta abva anyora mukondo bva afoira. Padatichiuya tigare. Tichibva ndagara naye kunoko akauya ndakamuudza kunoko 2014. Mukondenzwa? Tikukunzwa. Ndakamuudza kunoko ndakamudzosa 2014 ndobva ndagara naye Sis Melly. Sekutanga ndisabidi batiro zvandinoita zvokutengesa munyika idzi. Saka ndizongona angopanduka zvisinganzwisisiki haachanzi akuti ambodya ndomubata ari muchereti kukuitei kuti asori handizafamba sei achingodaro kusvika atozosvika pakuti manje akuchindiratidza kuti ndo zvandiri ndikuvata nevarume. Unotobva afamba ndichinyatsoona akapfeka mupfekero usingahwisisiki oenda kwaoenda odzoka mari yake nhandivoni kuti inofamba sei. Andipe mari yacho handogoti wavatepi ndongopindurwa muromo umwe chete kunzi zvinobva kuvakuru mai venyikeyo vakafa vasina kana kudzira kana pfuma vakamitiswa imi ini wacho makamitiswa zvikwainini saka ndezverudzi asi ndezveropa mani. Tikati uri kuti kana uchinditi ndezveropa uri kuti Sis Melly izosvika moyo wangu
uchatozama kutokana uchandiuraya ende kuti maitiro acho enda kuti aitoda kutondiramba machaiko. Saka panenge achinda anouya hauyi nevarume pamba here. Anouya navo. Sure. Hello? Aiwa, varume vacho vanomubudikira ndotota anomuona vamusita paje. Ari padhuze here mwana uyu chii chikuita noise? Hello? Ari padhuze here? Aripo. Ipapo. Asiri ari kutaura here? Manje hamusi kuita gakava here papapo? Hello? Ndo zvaataura izvo. Kwai mwana ati kana vapedza kutaura ndoda kutaurawo. Network yabva yadonha. Nai Jesu. Asiri yadonhedza foni yamai avo. Zvakaoma sikana. Mavhela tichamubvunza nokuti andati arikuda kuuya panhingikiri pafoni kana apedza kutaura mavai vacho apedza chauya manje network iringoti calling ari kufonawo bheki ndiri kumufonera panapa chiko chikumboitika ima network yedu. Hello? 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 Takukunzwa manje tanga tisingakunzwi. Handi ndoda kutaurawo. Hanzi kana mapedza ndine point yangu nekuti ndiri munhu. Alright. Saka ko muso akauya nemurume akakuti mama murume uyu achida kunyengera murume zvinoitika kakawanda here kauti akangosvika kawani. Ndipo pandiri kuda kutaura wakauya naye papa patova ne5 days here. Akauya akati mama pamama akagara pamusika tine murume wandati naye motikari saka vanga vari 2. Wani wacho abva ati ndiri kuda uchisisiva ndikati havasisiva mai vangu. Asi akati nyange vari mai vako chinda notaura kuti ndiri kuvada wani tinese kuri masi. Ndipo panati uri kuti kudiko. Ndipo pati ndizvo tiri kutaura kuti mwana wamama hatingarambi tichitambura zvimuriwo zvenyu zvakuri kutengesa zvinosvirepi zvingogumira pamari yerenti nekudya. Ndikati ndipe mari yekundotenga bhutu kana dresi hamuri kuzvikwanisa mamanitsvagirwa. Ndikati iwe chikuru chatiri kungorarama hausi kupfeka here. Wakatsvage basa namai rumbewo panexido asi wakariramba ukati ndandikuya ndishande mubaini. Ukarudza rako irori kwenini ndamba murumodya ndinoda kuwedzera marumba. Mwana uyu hama dze shame. Zvakaoma naimi. Saka ipapapa uri kungutaura ari kungotaura kuti nditeya ndinoda imi kana marwadziwa neni imi mibva imoende kwamunoenda. Ndikati muno mumba mangu zvinhu zviri muno ndezvangu haunganditi ndibude inini zvasei muchiti kana ndaenda kwandinoenda kana kundogara murodhi kuno monditevera munenge muchinditeverere chii. Handiti chakaiswa pandiri ndechangu chandiri kushandisa. Mwana here anopindura mai vake imhosva yekumuzvara ndiri mwana mudiki kwandakaita. Saka ndozvari kutaura izvo zviso apa.
Mupe phone. Hello? Yes, mwanangu, uri sei? Mushamuri sei? Ndiri right mwanangu, ko chiko naye mwanangu. Hello? Chii chanetsa naye mwanangu. Network. Mina ndifone back. Let me try and call back. Right guys, vane number zangu ze 064 ka ze 064895 isai airtime kuti network ramba chinetsa ndovafonera direct. And muna airtime mphone mangu. Vane number ze 064 ndisirewo airtime ze 064895 zamunotaura ni WhatsApp ze isai airtime imomo tivafonere direct because wifi inenge iri kutonetsa so that tinzwe mwana kuti chi titotaura naye semwana guys. Let's hope tichanzwika. Hello? Hello mwanangu, uri right here? Yes baby, uripo? Mushamuri sei? Mushe mwanangu, chiko chiri kunetsa naye baby. No, apana chikunetsa. Chikunetsa ndekuti inene vausika. Vanonzondiambidza zvandikuda nini because andikakwanise kundipa mari yacho inini yandichida kuti ndikati ndikuda mari something akwanise kundipa so don't say yes ndite zvandikuda inini yes she's my mother yes I know but ngandisiye Right baby, ndida kubvunza mwanangu. Okay, let's say mama wako vakusiya nhasi uchita zvauri kuda sezvauri kukumbira zvauri kushuvira kuti vakusiye uchita handiti. And then mukufamba munobayiwa nebanga kana kuchekwa nebhodhoro mwanangu. Kana kutorwara cheko chaiko zvokuti wakunidha amai vako. Iwo wavaudza kuti ndisiye ndichita yandiri kuda. Unozochengetwa nani naye mwanangu? Hello, uri kundinzwa? Uri kundinzwa? Hello? Guys, ane airtime guys, number zangu 084 Vodacom guys. Isai airtime nditaure nemwana. Andina airtime and I can't buy airtime ndiri panapa. Hello? Hello? I don't. Right. Pane aisa 50 rand airtime. Let me try and call. Let's hope inoti chova. Right. Thank you, Muna. Isa airtime. Thank you very much. You're 50 rand. Let me try and call them direct. That's the only way because Papa kunita. Hello? Yeah, ndakutofona direct ndona network iri kunetsa. Anditeka. Right. Mkoma boys, thank you Mkoma boys. Mwanangu ndati nini? Ko kana mukufamba alright toti mama wako right now. Your mom says, "Okay, ndakupa freedom. Chita zvaunoda." Anditeka. Woenda kwaunenge chende kwa mwanangu ubayiwa nebanga. Kana toshi uchipura hako vana kugwa nemabhodhoro avo. Kamu South Africa kamuno andi bhodhoro yari kutema iwewe. Kana kurwara chako chaiko because mukorera nevarume vakasanisana mwanangu kune zvakada zvinogona kuitika. Anditeka. Wakuzwa kuti auchagoni kana kuita semanje. Wakunidha mai. Anditeka. Iwe mai waodzasana neupenyu hwangu. Unozochengetwa nani? Yeah, ndikupanzwisisa but there's nothing I can do because what I need is to take care of myself. But she can't take care of myself. Even if kana ndikavati ndipeka something izvezvi avana mari yavanongoti vanononditengera hembe dzandisingadini. I don't like the hembe dzavanondiigira inini handitudi kunyembera. So mai vako mwanangu mina ndikubvunze mai vako vanoshandepi? Vanotengesa musika. Vanotengesa musika anditi. Saka pamari inobuda pamusika iwowo you know anditi. Unenge uchida kutengerwa hembe dzebhutsu dzemari. Pamari inobudawo pamusika iwowo unonyatsoziva mari inobuda pamusika. Unenge uchida kutengerwa hembe dzemari. Unotenga wakadzire nice note to my hembe dzako dzandonditengera dzihombe dzinosvika mumabvi. Inini handidei idzodzo vanenge vati uzopfeka tumashoti kuita handizvo ndendisingade plus dzimwe hembe dzavo dzifarire ndedzokwa dzakasara.
ko ningirikiri ko basa rakanga utsvagirwa mhuri mumba mwanangu karamba wakadi kunoshanda. Okay, let me tell you. Ini andisana bashanda basa remumba ndakasiya kuchikoro manje. I think so ndane 2 years ndapedza kunyora. Yes, ndakafoira. Yes, I know. But andikwanisa kushanda basa remumba anditi izvozvo. Ndingatotsvaga rimwe noti remumba. That's not my job. Which one is your job then? Is better kana restaurant, kana repai, andogona kunoshanda noti remumba. Unoda here basa racho unogona here kushanda? Ndinozama because handisana kushanda. Saka tikakutsvagira basa remuresorenti unogona kushanda? Ndinogona kutrya but for now zvandiri kuita it's okay. Zvechihure izvozvo. Saka unobhadhariswa mari nei mwana? Ndikuwana mari yacho. Saka unopiwa mari nei mwanangu penite iri worth it kuti ubva udzamai vako kuti senai neni life yangu? Tonight for 50 rand short time. 50 rand? Yeah, short time. Ko saka kana wavata kunopiwa mari? Kana kara night anomupa 400 or 300. Saka what will it take nei mwanangu tingachisha tingakuitira kuti usiye izvi uteerere mai vako chiri pamwoyo pako iwe imboni utaura usanitoresa kuti ini toresa kuti ndiri shamwari yako kana sisi vako anditika paiko zvinochimbosiya zvekuti mama anditika chekuti inini right now tingakuitira iwe kuti ndasiya ndoda kuteerera mai vangu unoenda kuchechi here mwanangu? No, handiendi. Haunambotiraya kuenda kuchechiwo? Time vaimboenda neni tiri mudiki so ndakazongomirawo izvinezvi. Saka kuti usiye iwe kuti ndasiya nhasi ndinoza ndatakuperegwa so ungada chii kuti uti ndasiya nhasi ungada chii? Ndikaona basa rinondipa mari iri nane ndinosiya mari iri nane kuti ndokona kuzvichengetawo because hazisikuratini handidi kuzvichengeta kana kuchengeta amai vangu ndinotodawo but inini mari yangu yandiri kuita ika handikwanisi kuvapa because imari yechihoya handikwanisi kuvapa because ivo havaide vanotota kuti ndikahako mari yako havaide nekuti hanzi yakasviba kwandiri. Saka uri kushandisa here maprotection mauri kufambawo? Ya ndinoshandisa. Asi kaunombosangana nemamwe machallenges even uchishandisa nditi ekuti rinotsemuka rinodii zvofamba seameni? Rinotsemuka, yes, yeah. Saka unodii kana zvadaro? Ndinoenda kuchipatara vane matablets avanopa vanhu vanomira parodi vanotengesa kuti kana ratsemuka tine matablets atinonwa ipapo. Wakambotestwa here mwanangu? Ya tinotestwa, ndakambotestwa yes. Pandinonotora matablets ekuprotecta munhu kwarara nemunhu ane HIV kana raputika haukwanisi kutapurirwa. Saka vanotesta vasati atipa matablets. Alright. Sure. Saka guys, ngatitsvagirei mwana uyu basa, timutsvagire basa remuresorenti toona anosiya here. Ngatadzawo kusiya manje ko zvauri kunzi kuhama dzekwababa vako havachadi kuona, kuhama dzekwamai vako havachadi kukuona, saka todii? Wozoita sei kwese havachadi kukuona nenyaya iyoyi yemusikawa, saka uzodii? Ndosaka ndadecida kuita chihure bhozi ndaona kuti handisisina wangu panya hapasisina wangu anondida handisina kana hama ndoita ndiite chihure bhozi handisisina. But una mai vako kavanokuda? Ndina mai vanondidaka but yes ndikutozviziva kuti vari nepain yakanyanya pandiri but ikazi handinozodawo havasi kuzvikwanisa. Mozondibvumidza kuti ndibvuzouya ndikushanyirei kumba kwenyu? Munokwanisa kuuya but kana muchikwanisa kupinda bhozi patinogara pacho angodero. Kuderodero chirudzii? Dzimba dzekuti inenge iri zimudhadhara dzoganywa nemaketeni dho rako iketeni dzakaganywa nemaketeni hapana madho anongori maketeni ukasiya marumba unoona yaenda. Saka saka iwewe in other words lifestyle yauri kurarama iwe namai vako ndoyausiri kufarira handiti? Dei manga mine mira dei wanga mine room yenyu kana kuti mine 2 rooms dzenyu muchigarawo zvakanaka zvoti vachimuka vachienda kumusika kwavo mine 2 rooms dzenyu dzakanaka dzamunokiya pari bo pane toilet pakanaka pari smart pekuti munobuda muchienda kuti newe unogona kutobetserawo mai vako mudzoka kumba muri happy muchitengawo muchionawo TV and what not zvinhu zvakadaro unogona kudzikama? Yes, ndinokwanisa kudzikama.
Zigama. I was surprised because why Valiga started because one of them was a Katambo, and this one year is the rate. And over on Burika China, I'm not sure about Cyril, what tower and trade Jimmy, why Valiga started. Aiwa ini nangu stara wantu kuliziwa kuti ndiani. It's just that kuti pamashows akafana neaya tinenge chingoti maybe kuda pane hama dzinogona kuonawo kana kuti chi, but inini ndikuziva kuti ndingazione tisimeli kuti tiri kutambura dziripo hama dzatoranga Valiga stara ngadzizvione kuti tiri kutambura. Yo right guys, mwana ari kuti zita ngaribude anditika vanipo mama hanzi kutaura mama wasimo zitanga ribude ndikutaura mai vangu varipo because tiri kutambura hama dzirimo mucomment section menyu imomo vamwe vacho nditokufollowa. Unfortunately guys, ndikufona direct. This is a direct call and ndikwanisa kuita video call nemwana because it's a direct call. Saka aite video call. Yanga iri WhatsApp calling ndaiswitcha to video, but you can't because it's a direct call. Network iri kunetsa. Right. So mai anyway vana kuti ngaitaurwe anditika mwana zita riri kunzi ritaurwe iri ndi Natasha mai maorange watakabva kubatsira musuna mai maorange vaya vave kwa Ogabongo anditi maona ndo guest wedu. But nyaya iyoyi musi wauya vakatifanira vachichema iwo soon after year Ogabongo ndo vakanditi ndine nyaya yandishungurudza yemwana anditika, but unfortunately mwana anga asipo anga abuda andimaona ndikati nditaure nemwana mwana anga abuda saka ndo vauya apa nhasi vadzoka nechi. Iwe pane zvimwe zvinoitwa namai vako zvaunosvora here naiyi kana kuti uri mwana mudiki before wakura wakambobatwa chibharo here? No, handina Sis Melly, handitori nandai handidi kunyepa. Mai vangu vanondida zvisingatomboite, but nenyaya situation yatiri kurarama ndakutongoita chero yandaita. Sure. Right. Iwewo right, tikutaura tumai yako ngatimboisa pasaidi. Business raungada kuona kuti mubude muite imimi kuti mukwanise kubva ipapo munogarawo. Unozati kuno kuti maforeigners anditi. Tiri maforeigners tunoita yese anditika like tinogona kugara pese tinogona kunogara mukuku but tiri yepi, but if vane muno chero chevanogara mukuku but unotoona paka Range Rover pamukuku ipapo ende mune furniture inotyisa mumukuku imomo handiwana because vanonga ndangoseva zvavo chiya vanobhadhara marentals handiwazviona. So for instance if you are to kuti mubude pajarada pamuri kugara ipapo pawati pajarada handitika motsvaga kana kuti mukuku wenyu wekuti munototi kitchen yenyu mukuku yacho mihombe handinoziva kuti mukuku inenge ni muhombe iwe bedroom rako iwe bedroom ravo mubhedha wako mubhedha wamai motsvaga life kenyu kari nani. Business raungati iwe ngariitwe mutenge kuti muite kuti life yako life yenyu ite nani usiye zvokunetsa mai uchiita chihure ringave rei. Ivo mama she is a hairdresser anogona kuruka zvese everything vanokwanisa, but sikuti munhu asina kana mari yekuti akwanise kuitawo sarimi yake vakaita izvo zvondidzidzisawo zvehairdresser I think zvinogona kuita because vanogona vanachivasingagona. Saka munhu chipa mama wako phone timbonzwa. Yes, I did reveal her name. Yes, because she gave me that. I sent a message. She gave me the go ahead to reveal the name. She gave me to reveal the name, the mom. That's what I received. Right. I hope you are now better, Natasha. So, mwana ari kutaura danzi unoruka musoro. Is it true? Yeah, ndinoruka. Okay. Saka mwana ari kuchema nepekuti anzi pamuri kugara lifestyle yamunogara munongobhadhara rent iyoyo motenga chikafu zvatopera. Ari kuchema nenyaya kuti munomutengera hembe dzakareba magudhuru and things like that. Chingadini toita say we are willing. Kune vanhu a few people vari comment section who are willing to help you. Chatingoda kuti right. Chaungati unoda kubatsirwa nacho kuti utenge kuti uite business rekuti nemwana mubva pamuri kugara muchagara pari nani mwana uyu obatsirawo muchiita zvinhu zvenyu makagara pari nani ndechipi? No, she gave me a consent, guys. She gave me a consent of saying it. She sent me a message. She gave me a consent of saying it. Kuti taurai. She gave me a consent. Don't worry, she gave me a consent, guys. She's here. Ante mrukumunza, she's here. Saka, what did you say? Sudurikopa ndiri ndofunga ndopaari kuramba nekuti hapana toilet hapana bathroom tinotogezera toilet tinotobuda kuenda andoona sekuti pamwe ndozvaari kushora hapana magesi tinongoshandisa magasi. Munogara kupi imi? muna troli kamuchimuziva troli? Yeah. Andikuzivi inambani? Ndingatozokupa
ndinotozokupai madirections because tikati nhamba ka nega Sis Melly mukapatarisa kamuka zvenhamba hamumbotozvi hakuna manhamba watinonzi Troy kana Trolley Troy na Bree Street Troy and Bree Bree Street. Alright. Saka tingatuma here munhu ari muJoburg kuti auye akufonere ouya kumba kwenyu totanga taona pamuri kuti muri kugara pacho. Kana chakaipa Sis Melly munongozvionerawo mega. Alright. And then mwana manje musikana aripo pasaida ino kuti makaisa phone paloud. Ari willing here kuti tichita process iyoyo iyewo omboita through a very deep counseling vachitaura naye vachimubatsira because hakwanisi kungoti angofuma akasiya mangwana akaravira ma50 rand aya aanoti anopiwa aya nema400 ita counseling kumboenda go through counseling kuti akwanise kusiya and also kuti amboita kana deliverance chaiyo amboenda kana kuchechi chaiko chaiko afundisa mumbomubatsira ari wili nokuti izvezvi Sis Melly watogara pasi wakutochemanza handizivi kuti zvinondibata sei ngauye pafoni kungoti handisi kukuonai kaini deni handisi kufona kuwhatsapp ndakuonai anoita madrugs here mwana uyu handitozivi pamo right ngauye pafoni musikana tione handitaura pafoni pamkira right mira Messi mimi right hello chairperson nditorewo screenshot yamapina apo iyi Messi mimi uyo mtikani nditorewo screenshot ya Messi mimi mtikani wamapina apa ndisazomkanganwe nditorewo zita iro richi anditika right saka iwawe nhasi hauindi kubasa handiti hello uri kundinzwa handiti yes tika nhasi hauindi handitika angaita zokutora manje manje wosakuita zvokubhukiwa pafoni unomboshuta madrugs here mbanje unotenga saka mari yembanje unonje iwo unenge uzoiwanepi haiperere kumbanje here ndotenga hembe nebhutsi dzangu zvandikuda mamakeup angu everything ndogadzira musoro yobhayapera saka pamba munogara muna Troy apa ndopayauya ukabhongwe pamba pamunogara apa ndopayauya ukabhongo saka zita rako unonzi ari mwanangu Melody pane munhu ari kuda zita rako ndosaka ndabvunza anonzi Melody saka iwe uri willing here kuti tichidezama kubatsirai iwewe wosiya mabasa woimboita zvecounseling newe kansela chaichai achidhila newe achikubatsira kuti usiye nokuti hazvingosiki just like that hatunozviziva uchibatsirwa necounseling and after that wabatsirwa kuita counseling iyoyi womboenda kuchechi kudeliverance yekumboneswa maoko kudai so umbobuda madhimoni ari pauri no problem unobvuma because zvinozoitika nezvekudai zvinoita nezvekudai ini kana ndichida kuti ndione kuti zvechokwadi uri kuita here counseling plus uri kunamatigwa dhimoni ribude here zvatoita togona ngotsvaga munhu anokutora kubvisa pana mai yako mbogara newe mafundisi achiuya papacho kuisa maoko kusvika dhimoni ratisa riri pauri ipapo zviri right handiti alright iripo right chibvako pafoni upe mai vako titaure du namai munhu mukuru okay fine alright hello right guys toda kuti mumire makadaro we are going to open up my calls so that vanhu vadi vambotaurawo nemi samai but we will try and see what we will do to help tine munhu achauya ipapo andika motomupinza mumba menyu toda kuona mumba menyu achapinda mumba menyu otora mafotos mumba menyu imomo vamunogara toda kuona kuti zvinhu zvamukutitaurira panapa ndizvo here then totangira ipapo anditika then mwana tichizokudzai kuti zvafamba sei zvoitwa sei zvodii tine investigation team yedu yakasimba zvokuti zvokuti chero mukada kuti akachitsotsi kana kudika tinosara tazvozvibata ende hazvizonakidzi manje handiti maona hazvizonakidzi but not to say kuti ndo zvamunoda kuita no but kungoti tadhila nematsotsi akati one day
saka tinoziva kuti zvinhu zvakadai so zvinogona kuitika. Saka ndingatimbonzwawo vana madzikoma ako nevamwe vanhu madziningina ako ari panapa kuti vari kutaurawo kuti chii pamusoro penyaya iyi. Handitika yemwana. Right guys, ndavhura macalls. I've opened up lines for you guys. Number iripo iyo, please mofona motaurawo nechi namai vemwana vari pano nemwana zvakare aripo pano vari kuda kufona. Please, I'm only going to take 5 callers. 5 callers. So vari kuda kufona, the lines are open, you can call. Hanzi mugoni wemwana asina, mugoni wepwere ndeasinaye. Hanzi akazvara sekera muchitende, vakuru ndo vanodaro. Handiti hanzi munhu anoti ndinini ndinogona munhu asina kudi kubereka. Kana wakazvara mwana usati ini vangu havaiti zvo konewa ini hure riyari ane hure nokuti kwaiseka wakaisa muromo wako muchitende kudai kuti usabude kunze, because iwe unenge unavo mangwani wako Anetsa times 2 aambozotangi pa 16 ayo andozotangira pa 12 kana pa 13. Handiti mazviona. Saka iyi haisi nyaya yekusekana, haisi nyaya yekujajana. Handina kumbona munhu wandaona achijaja sofa kana kuseka sofa, vanhu vari kunzwa tsitsi. Handitika inyaya dzekutibatsirane, because kune mweya inotenderera, mweya yetsvina, kune mweya yemadzinza, mweya yerudzi inotevera family. Right, get to the festival. Kune mweya guys, mweya iriko inooperator, mweya iriko inooperator zveshuwa, mweya yemadzinza, mweya yerudzi iriko inoita kuti vana vaite kunge hameno. Hello caller. Ndiri right, uri sei caller? Happy New Year. Same to you. Inini audabana Sis Melly, ndine zvinhu zviviri zvitatu zvandibata. 1, kuti mwana anoshora life yamai vake. 2, kuti mwana anodza mai vake kuti chinhu chaavakatakura hachisi chake. 3, munhu mwana anouya nechikomba kutsvagira mai vake. Ndanzwa kubatikana, ndiri single. Tauraku. Also. Akandobate kushora mai vake kurarama vake. It's better kuti arove pasi. Because it's kumashona yakanyasikaka. Wakapinda yakawanda. Even kubatsira kuda kuita kakaka. Vanhu vezake vachinji vamwe vanoshanda mudzimba, vamwe vanoshanda mashopu. Chii chamutadzisa kuti akabatsa mushopu ashanda eji yake? Haafanirwi kudaro amai vake. Ingumo ndakamurera kusvika pastage iyoyo. Ozofia inomuudza kuti rova pasi. Ngaende wei yake. Vanhu vari kufona chimbomirai, pane munhu anenge ari pamakosi. Chakuita muupenyu ngavamusiye aende. If it is possible, vanhu ngatibatsirei amai vacho chete. Iye ngaarovere bhora mberi nelife yake yakadecide, because amai vake ari kuti marombo. Handiti tione kuti anosvika kupi. Zvechihure zvazvina kana kwazvitombosvika. So ndi amai vake iri pama hapana kana kwaanosvika. Yes, vanhu vangamubatsire, but one day mboona kuti muna hamusi rwakanasasiya ari kutaura echibhanditi zvake kutotora kuti akatopanika bhazi. Zvinomata ndarwadziwa ndini. Handiti tiri palive wakubuda futi nhai mwanangu. Taurei. Haafanira kusvika pakudaro, hapabe munoita zvakawanda. Isusu vamwe kwatakabva nhaka zvataretika kudze takabva nepakati muramba. Tainonga bhokisi even mujobheki mene zvikuti chinotengesa kuprepared. But tainoka ndechekuti ngobheka wombosvika uchiita life.
time. Kana wati mai vake ndiri mai vake ndikangotana iwona plate kurarama panapa isquid rova pasi ndaramo yangu but one day is one day. Ndosaka ndabvunza kuti kana ukazorwara kana kubayiwa nebanga uri uchaindepi uchiti mai vari kuramisa zvausingadi uchazoinda uchadzoka kuna mai sei? Ngavamusiye nendiri ndinogeza maoko kugeza maoko ndarerwa kuti neshumo. Right. I know what is like. I did it. Iye kana chikapazi chikazera utanotoketo 50 rand full night for 400. What is 50 rand? What is 400? Ngatsvage kapake pekugara pari nani kana unoti panogara memba apaiti. Right. Full of nonsense. Right. Thank you, Kola. Thank you very much. Negative vamwe makoza awandisa. Makoza achari kuwandisa ndiwari kudisturb but network yako sabati. All right. Thank you. Wakagumbuka ndazviona. Right. Kola is angry. Like, let me retain my calls esanga chifona apa because awandisa nachitokata. The only thing that I can do is just to retain my calls. Even the song yatangira papi. Vesi vangu vachifona because yo. Hello? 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 Kola hello? Guys, imbo mirai kufona mukanzwa kuti pane umwe munhu ari kufona musafone handiti. Mirai chimbodhira nemunhu anenge aripo because muri kuoverride makozi. Kola hello? Kola hello? Kola hello? Hello? Hello, Kola? Hello? Masquera say? Ndaswera hangu Sis Melly maswera sei? Tasquera. Regai ningotaura zvishoma mbijana ndinoziva life yekuita single mother kuti inorwadza yakaoma sei. Hakusi kuramwa mwana afa achaona kuti kunzoko kwakaoma sei mukadzi ari kushungurudzika kusvika kwekupedzesera. Kutongomusiya achazoona kuti upenyu hwakaoma sei. Ndakashanda muhospital Sis Melly. Rimwe gore ndikaona umwe mukadzi acheni mwana wake achirwara akati bhuku rake rekudhafisi rimudziwa kana afa dai dzaidhafisiso reitendesa. Kurwadziwa achiti mwana undomuudza kuti garisiki asingagarisiki. Saka mwana uyu aiwa ndokwati ngaaende zvake. Ngaaende zvake Sis Melly zviri nani tibatsire mukadzi uyu kumusimudzira pabasa rake remaoko. Ochinja laifi paari kugara ipapo. Ndva zvakaoma hazvo. Right, rega nditore umwe Kola tione. Makozi achawandisa. I don't know which one to take and which one to take. Hello? Hello, Kola? Hello? Did you write it? Hello, can you hear me? Yes, I can. Yes, we can now. Yeah, I think I agree na Kola number one. Anga achieve advice because one is independent from Michael Wangu achitaura kuti vanogara zvizere vanhu vanoita izvozvo not kuti it's a very downtown Joburg chaimo. Downtown Joburg, all right. Yeah, oh, by the way, you are there. Yes, you are there. The day we can remove her there.
manje kwake ikopi mechanism it's already empty for her. Even she's got a translate because kutura renwaru which is that's a habit, and to get that out of her is going to be very, very difficult. But I think the thing that we can do is maybe help the mother. That because we are in a foreign country, we also came to Chile, but to insult your mother, I could try. Doing her best. She makes the decision to put her hand out because we can do everything for her. She actually. Nanda kutokata network yakunetsa guys yakunetsa right here we had this diary anogara kuJoburg, so she actually said she will go there achabatana nemsikana ari comment section yoya antika vobatana maybe na vobatana voenda vonoona antika situation on the ground ikoko antika, and then we'll start from there to nati pangaitwa sei anditika a network yashungurudza guys. Hello, Mascara say, muri writing. Eh. From experience, muupenyu tiri vanhu vatema, nyangwe tikaenda kupi, nyangwe zvinhu zviri spiritual matiri zvekuti mwana uyu inini ndinofunga ari kuda minamato yakatosimba chaizvo zvimwe ndezvedzinza zvekuti ana madzitateguru vakambokanganisa kumwe handiti zvatisingazivi isusu tiri pano izvezvizvi and tinogona kusiira zvitema zvavo tisingazivi kuti ndo zviri kuitika. Zvimwewo zvozvowonzwa nehama dzedu chaidzo kunzi inini zvakadai handingazvikoni, saka ndiva ndizvigeze zvindidze zviende kuna nhingi zvozoafekta iwewe nevana vako nevazukuru vako because iwewe unenge usingazivi kuti ndo zvinoitwa. Saka nyaya inini ndoona unge iri spiritual because nematauriro ako kuita mwana uyu it's not normal. Yeah, just normal as anotoda minamato yakatosimba stereke kutobviswa tiri vanhu vatema tisambokatavazvikatanga kwaizvo. We pay for our ancestors. Then you can also continue, then you start from there. Thank you very much, Kola. Right. All right, sure. Guys, network yangu iri kushungurudza guys. Muri kuzviona network yangu it's something else guys. Network it's something else guys. It's something else network nas. I don't know what is happening really. I don't know. Network yacho apana chati kutombonya soita chine musoro. Kola hello. Hello Sis Melly. Uri right here? Okay. Yeah, Sis Melly ndarwadziwa zvangu nezvekuitwa amai ava ndarwadziwa. What I'm thinking is ndotofunga kuti vasiyane
ni mwana uyu maizera mwana nkambo yenda tisimele inini nayo ndokona kumbatora ndovakakomedeshe ndovabatsira zvizvo zvevasalona I think ndinokwanisa kuvaitiroosho kumote ndogara navo ndozvandokufunga mwana uyu akariteka isi kuti mwana ane dhimoni but ane stubborn. But you know, I don't know, Uncle, maybe I'm wrong. But mkanzotarisa mwana uyu mwana wavo one. Two, mwana uyu, she's only 16, turning 17. She still need guidance. You know, for us to quickly say takuti mwana uyu takungoisa mapfumo pasi. I don't know how. In personally, I feel like she still needs to be given a chance. 16, 17, she's still young. Actually, could have guidance. Most of you guys, most of the people who are here, you have been through that. You have been there, done that. But right now, tukutaura mave madzimai, mave nedzimba dzenyu, makutoseka msikanzi wamakamboita kudhara, antimaona. So unfortunately, it's just unfortunate kuti mwana uyu aita msikanzi wekuti kuchihure kwacho kwanenge achienda, there are so many risks dziriko, antiwaona. And then zvokuti zvinogona kuzoaffecta life yake even zvachose. But for us to say kuti mwana uyu ngaachibuda aine 17. Okay, I'll call her. How about it? I want to ask you a question, right? Let me give you a good example. Let's open it again. You're not a story, but it's not an ordinary story. It's story I'm going to Tilda. Antika, yabuda kwa Tilda. I grew up antika ni family yoyo. Antiwana. Makaona family ya Simba, guys. Antika, akavingwa na Tilda kuchukurubi. Aba ya mai vake ni bang. Aura ya mai kugweru kulundi pake. Antika. The sister, the sister, I'm not gonna mention her by name. She was my childhood friend. How could I tell you that mom? I know her personally. Last boni yavo, last boni yavo kudaru, and to honor. Vakashka pakuti, vakatanga vachi, tongoti, Celesti Bono, when I say Vanga Buddha, when I 3, Vanga Buddha, tell lives, Vasarani one uch. But Mai was trying to be Mai. She tried to be strict kumana uyu at the same age yoi 16 17 antika vakatya kuita strict akaenda up kuti anoba mota dzamai vomudzinga pamba opinda semwana akakura pamba paiziva trick dzepamba padzese mwana mukomana handiti akapesera kupinda mumba mai vasipo achiba makizi emotikari onorovesa mota dzamai odidi okumbira obira mai vake zvinhu mbachitengesa ovabira mari simply because the mother was trying to be strict at 16 17 age yemwana uyu handiwana to the extent yekuti one day akasvika kadhakwa handitika akati kuna mai vake ndipeiwo ndipei mari mai vake akati ndamari yandokupa handiona ichasvika unhu hwako. You know what he did mwana uyu akauraya mai mumba akauraya mai akavhara madhoo akatora mota yamai andika akatiza sezvinei mai ndimai achingobuda mugweru achinopinda muchegutu akabva atsika munhu uri kunzwa akatsika munhu akatiza akaenda kuharare uri kunzwa kuharare kana zvakanoponderedzana futi nemota dzevanhu like zvangomutevera kudai as we are speaking right now ari kuchikurubi andichiona makaiona patilda nyayo so handizivi hangu atizoita here incident yekuti mangwana sorry anonzi kuda andiona anonzi kuda anditi hatizoita here incident yekuti mangwana mwana uyu tamuabandona mai vaenda vagara kwavari kugara mwana uyu out of bitterness mai avanowanikwa vakapiswa mumba mavo imomo ataura palive kuti kune munhu murume achaya kuzonditora obvious apana patinga tiri kubatsira mwana isusu tiri kubatsira mai handika but mai ndimai vari kufamba nemwana wavo isi hatizogoni kuvaparadzanisa manje handiri kuona zviripo hatizogoni kuti miva mai takubatsirai chibudai muri wani musiye mwana wenyu. We can't do that. And she's mwana uyu inini angwani I'm believing she's still too young to make her own decision. Asati atomboziva zvari kuita zvine ma-consequences mwana uyu. No matter how much we try to talk even pano pala tikamugarira pasi kumudzaka mwana uyu ari kuona sokuti she's got it all covered nema 50 rand iwayo andiwana asati experience zvinonzi life kunze kuti chi andimaona asati experience zvototi if we fail to guide her apaka that will be the end of year. That will be the end of year. Yeah. But I don't know hangu maonera akasiyana ndisi kuti zvandikutaura ndo zviri correct guys but tiri kuonesana handiti maona
tukuonesana because you Okay, and that's Melly, but Chambo don't go and maybe actually get it in comment section to the drums would be can punish Nyan Nessa to one of our bachelor I don't know. okay, right. Thank you very much. Pressure those on better WhatsApp kuseru kukanata kuda kubatsira mai wacho then tonati vanga batsirikana say because definitely the mother I think in the area iri kutaurwa kana makambona mu live yakatira mukoma mu boys panapa vachiti vaida kune mamwe vachinozira body omwe munhu anga akafa kuma flat so wakuziva kunga kusina mawindo kusina maketeni vachitaura kuna matoilet saka ndaita idea kuti ungati ndiko kwacho kwavanotogara ikoko handichiona Andiji? Yeah. All right. Thank you, Muningina. Thank you very much. Okay, bye. Bye. Hello, caller. Hello. Okay. Right. So, guys, yeah. I don't know. Guys, anyway, what we will know is Guti, Mama, you will try by all means Guti Tiba. It's a help. All right, Pani will send a message. Let's hear the story. And I've got a similar story. Tepina uriko kupi? Tepina tembo uriko kupi? Kuko kuzasi kuko kutroi kwacho. Kwa watu kufanya inda isirupini. All right. Kola, hello. Hello, Sis Melly. Happy New Year. Happy New Year, Mascara say. The prodigal son. The prodigal daughter. I see for now, you know. Another thing was she akadar abunita yake akaiko akamoya akaifanyere mukura. That's the only way she will learn. Lakini manantara jinsi akazoziba really like apara jajeshi. That's the only way you really ever thought God I'd messed up. Amaya weekend birthday, Yabati Amaya, which was simply for us, Manoy, I only honest because I don't know who so I'm not going to have a possible figure, I need to have a possible figure that $200 band shoe. Why am I read to the All right. Thank you, my sister. Bless you. Kwa ndoko nogara vanhu vasingaoni. Tepi ya phone ka inini handizivi. Phone number yacho iri kupi handisi kuiona. Unaona chitu yakufonera neuyu but it seems as if ana network. Atani similar story seyoi. But whenever I try to call it back, oh yeah, at least you're calling her. Hello? Hi, sister. Hello. Murisei. Hello? Hello, Murisei. This is like Sis Melly Magadi. The Mushe, Happy New Year. Happy New Year. Sister, yo, did I contribute to the Mwana Wangu? I'm not going to well. We have a similar case. I'm not going to divulge the name. My mom Jobik, Munom. But I put it on Jobik. Agashkapas, I don't get another watch. So I tell you, yeah, between the 2 weeks. I do not know. My taxi drivers, not a deep salute. We have not talking about everything.
but wakaona kuti mwana she was now out. Tikazama kumufonera kuti dzoka handiti inonguva itinatoti anobuda irasikira vana vanonga under the influence of drugs and everything, you understand. Then baba wacho gwazonititi, you know what guys, uyu mwana musiyei ambozvionera handiti. Akasvika pakusima munoziva kuti paakazodzoka akadzoka right now akadzoka ane sick isingarapiki hospital yanga iri medication handiti ndokuti izodzikama kwaashizoita manje because vakamusiya because vakanga vanzwa nekumurova vachiita saying everything. Saka all the same tingataura zveduka vana vanonga vato wild and vane vanhu vavari kutamba kuti even isusu tikada kunovabatsira aka haatomboteereri at all. Ufungai kuti mwana ari kubuda which means kuti mai vari very soft. Uyu atombori nani aibuda baba vacho vaenda awini basa kuti anotodherera mai vasingaiti parents unozama handitika uona kuti hazvinabuda ngavambokusiya ite zvaanoda iwo ngavaende mberi neupenyu hwavo then adzoka zvake arwara. All right, thank you very much, Kola. Thank you. This is happening in South Africa. Muno mavana maZimbabweans mazhinji ndozvavari kuita izvozvo. Saka pamwe pacho munokwasa kuti mweya kana kuti asei, but the thing is these kids vari kuenda kunoinduce drugs and everything. Saka even kutaura kwaari kuita she's not like it. That's the problem. Vanonga vachifidwa madrugs kwavanonga vachienda ikoko. Saka it's a very tough thing yekuti mai vacho vanofanira kuti vatosimba ivo pachavo pamuda munamato but mai vacho vanofanira kutoti vasimbe chaiko chaiko. Yeah, thank you so much. Ndaendoda kungocontributewo izvozvo. All right, thank you very much, Kola. You right, guys, I'm gonna take only 2 more callers and we are done. Only 2 more callers and then we are done. Tine imwe nyaya iri sensitive yandoda kuti tiunze vasati vatisatapedza inyaya. Saka stay tuned. Hello? Ndiri right kanjani? Inini ndinotori nesimilar uyu akatodaro bit. Zvokuti mwana akatokura aitodzidza like expensive school dzapablackstone ava pabhiti ndikamirisa kumary magadlin kana muchiziva iri kuinyanga kuchikoro ikoko ndaingowana macols azodai inini ndiri kusouth africa kusvikira paform chingo ndoita sei akazosvika pakunyora form 4 anyora form 4 munhu wandokutaura ndi wa2003 ane makore makani form 4 ane 17 izvezvo sure. Okay, and asvika pakunyora form 4 ndakaenda kuzimbabwe patoita nyaya ndofunga ndakamboposta nyaya yangu kudhara ndichiti ndashaya mwana chichichi akanyepa kuti ari kupedza kunyora musi wakati akadhisapira ndobva ndadzoka kuzimbabwe zvezvo zvekuuya kuzimbabwe kuzomutsvaga ndikamutsvaga ndikasiya ndamuwana kuti tese pasipoti yake yanga yakaita sei yanga yapera handika kudzoka naye gara zvakanaka ndiri kutipindurira pane vamwe vavo kuti maybe vanenge vachiti maybe mwana anenge asina kugara zvakanaka that's not true. Mwana anenge angoriwo nemweya waanenge anayo andigori kunzwisa ndikadzoka kuno kusouth africa kumbawo mama vatanga kucomplain of which my mom vakastroka and munhu anochidawo help kutraya panongatambo
saka vanhu vekumakore anobva pa2000 apa pane nyaya isikatomboiti but izvo zvekunyepa kuti ainzi ari kushaya chiya kusi kushaya ndozvaanenge atori mweya chaiyo chaiyo because ini wangu uyu anga asingashayi anything munhu akatodzidza pagood school from scratch and then baba vake munhu anotogara kuUS kuti vaitotumira mari vachitoita sei sei asi akakongo right now I don't even know where she is. Makato give up. Because ndakatoimboenda ndikatoita wekurikita kurova nezvibhakera kuita sei kuti tsaya akatoti kutoenda panorize muchii saka ari kupi izvozvi? I don't want. Heish. But usacheme hako utsega kuchema mudikani rega kuchema chingo just keep on praying usacheme handiti she has chosen a path let her live walk that path kana zvarwadza zvaoma achauya tongonamata Mwari kuti auya ari mupenyu zvakare auya hake asingarwari sori hako mudikani sori hako ufunge sori ufunge hako sori wena zvakaoma guys vabereki vana vanetsa mai yambokata network yambodzima varikutochema mufunge saka pakaipa anyway guys zvatakuita inini this show now I am now closing it Natasha alright and ndichaita geti ndichakubata kuseri kune vanhu vachauya ikoko handitika kumba kwako vozoda kwauri kugara handitika chakuudza kuti rini nguvai handitika kana ndataura navo kuseri then vouya then kana vaona pauri kugara tozotangira ipapo alright sharp alright right guys zvakangooma